Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kuya pa channel yedu, please don't forget to subscribe. Kana uchingi waka subscriber, please don't forget to comment on this video muri Zimbabwe. Ongwesawo comment yako muri Zimbabwe. Ndauya nasi ninyaya Baba Guti uyo founder we Zayoja muri Zimbabwe tiuya ninyaya iri kurwadza nyaya yekuti Baba Guti Vafa Vane Makore 100 years muri Zimbabwe. Nyaya iri kurwadza muri Zimbabwe. Chikuti mweya wawo ngauzorore murugare muri Zimbabwe. Baba Guti vakanga vasita 100 years mwedzi wapfuura. Tinongoti mweya wawo ngauzorore murugare. Ndo nhau dzatakata kuigirai nhau inorwadza muri Zimbabwe. Tinongoti comment section muri Zimbabwe muchingoti rest in peace kuna Baba Guti muri Zimbabwe.